Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei iyi iri kupisa zvaye zvino handiti iyi chitochibata netauro nekuti chiri kudi chiri kupisa so chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo wekuti udi ubaye subscribe button ochena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos pega pega patinounza nyaya dzichipisa you'll be notified. Ndichiti zisalute kune vazukuru vese vari kusapota program dzese dzatinadzo especially dzekubetsera vanhu. Ayo support yenyu iyo salute ndeyenyu handiti handidi kutaura mazita because ndozosirira mamwe ndikazokanganisa vamwe handiti tendwai kwese kwamuri vazukuru mabasa enyu muchaona mai manje hamuchaona vazukuru wazati ndinotombochema ndiri ndega nemufaro vazukuru kubuda musodzi nemufaro nekuda kwezvamunenge muchiita vazukuru. God bless you so much. So timbopinda mumakuhwa zvinoita kuti channel yedu irambe ichienda mberi. So pane muroora akarambwa nemurume wake mushure mekunge aitaura mashoko ari panapa. So zviri kunzi mudzisikana uyu mudzimai uyu anonzi Yepaida Moyo Tandi ane 26 years dzekuberekwa kunonzi akazoendawo pastatus yatezvara ubva atanga kunakirwa nababa ubva atanga kunakirwa naatezvara baba emurume wake avo vanonzi ivo Paul Ruwange vane 58 years. So muroora anonzi iye akazotanga kukomentawo achinyora kuti hanzi baba vemunhu hanzi hot muri kubvira chibabesti hanzi muri kuti kuadza hamene muroora kuti anga apindwa nemweya wani zveshuwa hanzi muri kupisa shumba hanzi yange yapisa ichinyora zvikanzi imwe yacho hanzi don't make me think I choose the wrong Paul iwe but ivo atezvara vachona anofunga vanazvo handiti because vatezvara vachona vakazonyorawo vakazotaurawo neve citizen vakabva vatizoni inini ndotoshayawo to zvinodi zvinofamba sei handiti ndotoshayawo toti zvirikudi zviri kufamba sei nekuti hanzi kana mamaidzi pamba pawo haagare nekuti vanenge vachingoti baba vepanapa anobvira zviri mudzimba umu zvakaoma zukuru. So hanzi zvakazoita kuti zvoni vange vari vanodi vange vari vanodana musangano wemhuri. Murume wachona anonzi Paul Junior uya ane 31 years akazosvika paakadhivosa mukadzi wake paaramba mudzimai wake nekuda kwenyaya iyi handiti so hamene kuti munozviona sei vazukuru nyaya mhosva yaitwa nemuroora inorambisa munhu here kana kuti haufa toti kudi toti arambwe here kana kuti vadzokerane vataurirane. Amen. Kuti munozviona sei muchitaurai kucomment section kuti munozviona sei ndonyaya yatinayo from Uncle Sam the only Zimbabwean uncle pari zvinototi much love.